pani mari yamukaviga nditokumba kwedu ini tizota amai mari yavo vakaenda pakati pane hembe dzakati ndipakatoisa mari inditoziimishonga indiri kumba mipi yangu totanga tichiona diagram mumba menyu zvese ndingobva kubva kwangu ndikati muna ndachi pamuri ndaisa mafuta ndaisa mukisi mukungu mwiri mafuta ekubikisa anondomabhoisa ari paonekani akatonhora ndozotora midzi yechikanda mbodho zvinenge kune mafuta atonhora aya kanda kuzora mai ndechimbonyika kabvunga ndikanenge chinyika mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paroko pangu kanyika ndoisa paroko pangu nenyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndoita sei tozora ndizvandaita ndasangana nedota remusoro reri saka ndasanganisa nedota remusoro pakati pane rimwe rakasara ndinenge mandati iri dauro vakisa pandandafunga zvekubvira takisho kari dauro vakisa beauty yekuti vanhu vanofanira kuuya vakawanda vachitenga saka ndavaka building iyi ndakazopindwa nopfungwa zvekuti hamusi musitendi medu futi ngetipaza muna basa muno ndapaza ndeve ndasiyana nazvo ndave ndambomira zvokuuraya vanhu asi wakuva vakakanigwa wakanedosa rameve nana vakandota reri mukaka yetu ine ndanopachi uye murume wachaida ainzi churwe ainzi Nathan Churwe so aitogara muguru aitogara muguru ikoko ndikwanogara ikoko ndivo ndamuna iri tumusoro mukaka yedu ndibvato enda neimba kwake inibvazvo pakapuwa nembanja akati mari yangu achazondipa kana tsoka Mozambique nokuti hamene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kazvino zvokuti ukangosvika ipakuchete watanga uchera kurebva raputika chuma chebasa sanga hamene paakaenda ikoko haana kuzodzoka achindipa mari yangu ndopakazodzoka akunzwa kuti nini takutsvagoni nyotaura ichi ana tete vaye saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi iye manje haada kutondibata futi nzoti yare kundibata tanga ndipa mari yangu ichi izvo ndakamupa ichi iye ndibva kuti ndoda kutibatawo nevanhu utaona kwangonzanzi mukangona iri mosi chamuite sei mubati ndivona kuti ngazvigare zvakadaro saka mapurisa kwakaudza nyaya ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Churwe achitada kuwana gidha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu ndakagama ropa racho mumwe muprofita aitazoprofita yaitaada ropa uyo akanepa zvake 200 US uyu akatanda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada kuprofita ndizvo zvoti akanishenzi chibati yakati akuda ropa asi waiwanei pane zvese izvo kuti uchiwana $200 imhepo idzo dzamai zvangu pandoti kanda kutaura hangu mhepo dzinjangosunga kuti unongoita zvinhu zvakaipisisa uchi unonge zvinhu zvisina kurema ndopandakatanga kuzozvionawo ndechiti kuti mhepo dzinjangosunga ndatoona kuti wakaita zvisingaitike munyika yeZimbabwe azvichitwa mana ndikatasazirana kuti ungazviwanira kupizvo kana miti yakuta yacho kuti niita kuti kuti uzofembera uzodii tombosani mishonga yacho kuti miti yacho tengete sei waimutoti ani achikudza kuti bainda pamuti wakati ndounoita kuti ufembera ndikangorara ndega ndisonde ndatongorota zvamufanira neruva renyu ririapa ndibva tongorota ruva rerindi ona muti wacho zvese kuti ndotembe yacho kandazvoita ndichitoita kundotoudzwa nemunhu ati anenge asipo panzvimbo but pfungwa dzecho yacho kuhope womuka uchiziva muti ndimuka ndiziva muti uyu saka pandomuka ndikonanga pane muti uyu ruva rendiswa nditongotora kana iri midzi nditora midzi kana ndichitora ari mashizha nditora ari mashizha kana uri uyu unoita goma muona makoma kuti unenge wakuita chimwe chiduku nechiakukira paseri chinyika kufarira so ndisiko nditore zvindaya nemuti wandakota ndozondaita chii saka ndiani vehama dzako anouya kuzokuona zvaizvo zvamai hapana vaya unondiona asi hama dzako dziri kokuru variko vatatu vese vana vamai vangu vakauraya vese andinovaziva dzimba dzavo ndivaziva dzimwe wakasiya wavharika zvicho dzimba dzimwe dzakatokiwa mai nemwana vese dzimwe dzakatokiwa dzina vana munyepa mai chokwadi unoti vanhu vari kutishi hama dzavo newe mweya yevanhu vari wakatora newe manje pakaumaipa ndiri munhu akaita zvakaipisisa ndakauraya vakadzi nevana nevarume chandinokumbirisa inini ndakatadza zveshuwa munyika yeZimbabwe ndakauraya vanhu uraya vanhu zvisina tsarukano
chichemo changu chandikukumbirawo kuti mandidzirowo tsitsi ruregerero nezvandiri kutaura. High Court suspends Prophet Walter Magaya rape trial. Justice Tawanda Chitapi granted the stay of proceedings following an urgent chamber application by the cleric legal team. Magaya is currently challenging a prior ruling by Magistrate Esther Chivasa, who had directed that Prophet Walter Magaya rape trial be held within Justice Tawanda Chitapi granted the stay of proceedings following an urgent chamber application by the cleric legal team. Magaya is currently challenging a prior ruling by Magistrate Esther Chivasa, who had directed that the matter be held within a victim-friendly court (VFC).